pamusoro ivakuru vedare ndadzoka futi muri yeZimbabwe kuti tingozivisana update yemukomana Bellarmine Chatunga Mugabe. Zvinhu hazvina kumira mushe, mwanakomana wemunhu ndaona anyura zvikaramba zvakufamba mafambire zvakuda kuita iko zvinezvi. The case against Bellarmine Chatunga Mugabe and his co-accused Tobias Tamire Pima Tonodze has been postponed to 17 April 2026 after the state said plea negotiations were still not complete. Both men remain in custody following the delay. Prosecutors told the court that discussions toward a plea agreement were ongoing despite earlier indications that a deal was closed. The magistrate warned that no further postponement would be allowed and that the case must proceed on the next scheduled date. The two accused are facing several charges, including attempted murder after a 23-year-old gardener was allegedly shot in back at the Hyde Park property in mid-February. They were also charged with firearm-related offenses, defeating the ends of justice, and alleged immigration violations. Earlier this month, the pair abandoned their bail application due to the immigration-related issues linked to the case. This is the situation muri yeZimbabwe yatakatarisana nayo panyaya yemukomana Bellarmine Chatunga Mugabe. Maamirira zvaita iko zvinezvi apachade vanhu vaya vane hasha. Munozomboya muchituka muchiti chikope ane mari iwe, ane mari, anogona kuchengeta dzinza renyu rese chimbodzika mai apa pakutopisa apa. Zve plea negotiation iripo inga yonzi yapa 90 something percent, but hazvina kupera ka. It was not complete. Saka apa pakuta kuti imimi mukuti it was not complete because papa nomwe prosecutor anga asipo, ndo yanga iri statement re last time. Saka this time manje ndo paakuchitaurwa manje kuti vakomana atichakwanise kuramba tichingopuwa ma delaying tactics nemiba. Kana muchiri nezvimwe zvamuda kutotirwa nema delaying iwayo zvaperera pano. Next date case yakutongo proceed kuenda kumberi. Atichakwanisa, hatisina patience zekuramba tichingo postpone every day. No. Hazvichakwanisike. Ndo mamirira akaita situation hama dzangu. Ndozviziva kuti vazhinji tinenge takatarisa zvinhu, maonero atinenge tichida kuti tinge tichiita, manzwira atinenge tichida kunzwa tichiita, asi apa hama dzangu pasvika pakurema. Chikamu chatave ichi chave chikamu chakaoma. Saka sekugara tichitaura kwatinenge tichizviita kuti yamunenge makateerera kudai so ndiyo Kulen TV patinoya nenyaya dzese. Nyaya iyi ndakatoitaura ndikati mwana gona kunyora sekutamba strategy yemaloya yacho negona nge right uku maku plea agreement maakuta sei muri kuplead the guilty muri kuita uyu anozogona zongoya kuti ndakutopa mutongo wangu panapa because taneta nekuramba tichingoudzwa kuti chimbomirai toda kuita plea chakadai because mune makunzi chimbomirai kutambisa nguva yedare, tine zvakawanda zvekuita, tine vakawanda vari kudawo kupfura neipapo vachitongwa. Ende nyaya imwe iri kuomesa zvinhu. Vakomana ava chinoita kuti nyaya yavo izonyanya varoverera mukati zvekudaro. Nyaya immigration kuti makapinda munyika muno mune mapepa apa muri kushandisa vapfanhemi. Ndo nyaya imwe iri kunyonetsa ipapa apa. Asi dai manga muri kuti pamwe mune mapepers zvaikwanisa kungomeka sense mungonzi alright bo zvinenge zvapa nechimwe chikamu, but already iyi nyaya immigration ndakaitarisa inini especially muno muSouth Africa inyaya yekuti yakatongwa kare. Saka nyaya dzakatongwa kare dzinotemesa musoro kuti tiswere tichida kuti tizoda kunzwisisa kuti zvii zvinenge zvichiitika kuti zvazodai so. Yes, macases anosiyana, musakompare zvenyu nemacases the way yamunotongwa kuZimbabwe ikoko, like what happened yesterday ukanotarisa kumutare Magistrate Court mutare uko Tendai Biti akatongwa mamwe matongerwo ikoko. I know kuti maZimbabweans akawanda hamusi kufara nenyaya zvinhu zvakaitika mabatiro akaitwa case yaTendai Biti because akabvanzi chimbomirai kuenderera mberi nezvinhu zvamunenge muchiita inonzi chiya yavari kurana zveCDF chitombomirai kutomboti muri kuda kumhanyira nyaya dzekuCDF ndo pakadzoka podhakwa zvinhu. But iko zvinezvi hama dzangu zvakaoma mufunge zvinhu zviri kuitika ipo pano zvatiri kuzwa kuova muita zvavanga vamuitawo zvakangoenda zvakadaro. Iwe wenda umbangu dzoka umbangu unenge wakabatwa uko chibatwa uko. South Africa zvakasiyana nezvekuZimbabwe and hakuna, no one is above the law. Ndo skill ravanongoita chiro mwana wa president, chiro president urani ukatonzwa kutopfura. Tarisai, remember, rangarirai pane zvese zvichaitika, rangarirai former president Zuma, rangarirai mamwe mapresidents ese vaimbopfura nemakodze muno muSouth Africa panga pakaipa. Anyways,
Thank you so much. Without wasting much of your time, reganishanse mukana maZimbabweans ese vari munyika South Africa ine vari kudawo kuregister ma companies nekuvhurwa ma FNB business accounts vasina ma work permits kana kuti ma study permits. Ndiri kuti education research ndo company yacho, ndo plug yandakupai, endai muno register ma company muvhurwa ma FNB business account. Vanhu ve education research ndo vanhu vacho vanokwanisa kuzviita kukuregistera usina work permit kana study permit. Passport yako ino register company, passport yako inovhura FNB business account as long as wataura namukoma Owen. Tora screenshot shamwari, tora number dzinotikuisira pa screen idzo, ita zvinhu zvinobudirira zvinobatika. Chero kana uri kunze kweSouth Africa zvava nyore zvave kuita, wakukwanisa kuuya kutono register company mu South Africa muno unozodei mangwana kana ve education research vachinge vachikwanisa kukuitira mabasa iwaya. Handidi kuzonzwa kuti makazoitirwa kumwe kama uzodzoka makuchaya wekuchemera. Uye mungoitirwa ne education research zvinhu zvenyu zvotanga kufamba, hapana chaunosara uchichema chema, zvinhu zvako zvinonyatsoitwa nenzira chaiyo chaiyo nemutoo chaiyo chaiyo nemazvo. Saka garai mavabata ana mukoma Owen, ndo shashe dzindovafarira mani because vanodeliver. Hakuna kana wani munhu ari kuchema chema ever since pakatanga chinhu chese ichi. Saka garai mabata ana mukoma Owen, ipapa vakubatsirei vakuitirei.